Nini mwana upenga pamba vana pa ndini mai ndini baba kubika mwana zvese nechikuda ndinde kubva zuro munhu akabuda nezuro kadzi kusvata ndinodzi handina kumboona mashura akadai kutsvara ndini kubika ndini ndimati anzero naye matongo hezvo kwa matongo ndini akato matongo kuva matongo wacho usada kundikwanisa munyaya dzako yokadi kuramba hezvo kaselete wenyama ifai uyoka akura mamoni usandikwanisa munyaya dzako uzimbozvibere unogara magarireko pamushamba napa shuwa zvese ndindi kuita zvese kutaurwa kuyati kuno kundini nezuro unozvida nonyanya ndaneta ndinodiwa sechando hapana kwandinoye ndinonge mvura yemucheno ndikaenda ndinodzo ndiwaniko iwo chatibirayo iwo muri airi chiuya uone gumo rako uya uone nano nditema ndinodiwa sechamba hatimozvona ndati ndwaniwo maneta nekutosora mimba muvhilejo unopengerewe ndwaniwo unopengerewe ndima yangu akuta zvakadaro izvozvo vamwene moms vamwene ndokulava chero muri benzi ndokulava iwo kuti benzi ngani kwewe masiya mvura ichinaya parapata kweutaundi madadzwa ndiani pano kwana bani uchikwewe kataura baba vaya unobvunza mai angu zvakadaro haya ari kubinwa nababa kumba why muchibina ndamuteerera nopenga uyu tara zvino ndakutuma nezvaro makusendodzo wakunza nhasi zuva rovira kudai right enda sizanzi hakuna stock yematraus handimozvona mai what can I do? Let me grab spatula mandondo tarisai imvumo yayo moms mama ini ndikuti apedzawo nazvo ndikuti tapedza nazvo ipapa few Christ form 1 enrollment yakatotanga izvezvizvi vana vari kupiwa nzvimbo vachishandisa mari dzavo dzavo second term handimoona apa totovhaiweda tori paadvantage kamari tetori kuti akatonobhadhara school fees 600 maUS ndakatonobvisa mwanoda kutonza chi awana nzvimbo mwana kutopiwa chi mauniform emasports katishet nekashoti ndo zvakanakira few Christ zvamanje manje zvinoda maiko machachuya yakashota kudai so ndozvita sei munhu achuya yakadhakwa kudai so ndichibva ndabarwa ndiri dangwe mumba mama yangu handina sistrani vamwene muri sistrani wangu iye zvino zvemuri njapisiya vate zvavo chisimuka ipunu Phil Christ Hill Boarding Institute Shamba is enrolling Form 1s, repeating or transferring from 3s, lower 6s even without O-level maths and science, as they will receive free bridging lessons for the failed subjects. The Institute for Success.